pamberi pamambo zvauri kugara uchinditukira zinyadzi pamberi pevanyarikani. Joyce, uya utsanangure pamberi pamambo zvauri kugara uchinditukira zinyadzi pamberi pevanyarikani. Maika Senator, amai, dari ndompa yang kana kutore nyai wamaichekesa. Kamsu. Zvakaitika naamai ava ndaiwirirana navo zvakanyanya. Tikazosvika panguva yekuti tanga tisawirirana tisataudzani uri kuda kuti zvanga zvaitika. Saka amai ava vangava kuti vakandiona dzimba dzavo dziri musaidhi merodi yatoenda nayo kunochera mvura. Vangava kuti vakandiona vanotaura madimikira vachindituka inini asi vachibudisa zita remurume wangu. Pese pavandionera panoenda kunochera mvura ini ndasingavadaire ndoramba ndakangonyarara. Ndikati nokuti vakutaura madimikira nyaya iyi ndangondogona kuenda nayo nokuti havasi kundidudzira kuti iwewe nhingi zvakati. But nekufamba kwenguva igore rakapera nokufamba kwenguva varamba vachizviita izvozvo. Iye zvino izvi kuti ndizoya kudare kunoku vakandishaudha ndichidarika ndichienda kuDarwen. Vabva nezuva racho futi iri Friday kuita mutengo 4 hours vachishaudha. Mangwana acho iri Saturday ndibva ndadarika ndichienda kuDarwen ndobva vatineni vachindituka zvinyadzi zvokuti handikwanisi kuti ndizvitaure pamberi pedare nokuti muromo wangu ndotori neroni kuzvitaura. Apa tigere muvillage muna natezvara varora nevana. Mamwe mashoko vakazonditaura akandidzima ndeyekuti ini izvozvo ndino mwana wangu andasiya panzapo. Vakanditaura kuti nyenye ngekuti basa kuti shainira nezvevana wangu murume akafa aitotodawo mwana yeye. Ndoda kutoita mwana nevarume venyu. Nekudaro kwacho murume wavo akafa. Murume wavo mukoma anga ari mukoma murume wangu. Ini handina pesa apa kumbovadarika nokuti chi ndofa ndangonyarara ndofa ndadzoka kuDarwen ndofa ndaudza varume wangu kuti inini zvaitwa na maiguru ini ndabatikana nazvo vazogona. Right, amai. Mwazozara na amai. Nditika tila kuti minatoti apa neapa ndopasiwa asi apa ndepasiri tokatafamba. I'm sorry. Zveshuwa amai ava ndakavatuka mushure merugara vachindituka. Amai ava murume wakabatwa mubhaundi. Murume wakabatwa mubhaundi aitoendera amai nini mukadzi wemunin'ina waidanana naye. Nyaya ikatotongwa kumaraini ikoko kumavhireji yaamai nini ava imurume wavo. Then amai nini ava vakataura zvavanoda pataenda musangano bhoro vakandituka. Bhoro vakandindaba mari vandazobvunza vakuru vanomira nezvebhoro kuti pane mari kasheka zvanzi hapana. Ndobva vazondituka mushure mokubatwa kumurume wamubhaundi. Ndobva vakauya pamba ndobva vanditi chimunhu chakamborasika njere ukakwana herewo ukandipa chirwere kudanana nemurume wangu. Asi nyaya yamaini ndaishaudza kuti amaini ava inditukirei nekuti amaini ava murume wavo akabatwa. Nyaya yayo ndobva yatotongwa ndobva vatoziva munhu aidanana nemurume wavo. Asi ndaizvishaudza kuti amaini ava vaigara vachinyangadza vakasvika pamba musi wacho vatakazoti ndizovatukawo. Amaini ava vakasvika ndobva vamira vaibva muchera mvura ndobva vamira vakatarisa kumba kwangu papane munhu anga akagara. Ndobva takataudza nemunhu yezvimwe zvinhu zvakandibhowawo ndobva ndazopezvi ndobva ndazodai. Saka yanga yanyaya yekugara ichitiwadzira pamusoro pemurume wavo amaini ava mushure mokubatwa mubhaundi. Right, amai mukujekesa ini kuti amai ava maimbowirirana navo. Andika Zveshuwa. vamazopesa naika. Ndizvo. Kurava kuti mukubvuma kuti amai ava shuwa makambovatunga. Wongo. Vakatuka. Zvati kubuda kubva kwatuka ndika. Makorokota. Ndinoona kuti nyaya iyi shairi. Pakuzoro waimima amai mukitaura kuti vaimbowirirana chaizvo naamai asi pano zvikazomboitika kuti mutadzokuwirirana ndizvipi? Zvakaitika kuti nditadze kuwirirana navo ndichiwirirana ndiri mukati mekuwirirana navo kudaro. Vakasvika pakudanana nevarume vangu ndichiwirirana navo kusvika ini ndakushungurudziwa nemurume wangu kumba ndisingazvizive kuti amai ava vadanana nemurume wangu. Kusvika nyaya yakazobuda pachena ndobva ndazviziva ndobva ndabvunzana nyaya nemurume wangu. Ava ndobva vashedzewa ndobva vauya kumba vega kuzozvipira pamberi pemurume wangu vachitaura kuti inini vachiramba varume wangu ndobva vanasitaura kuti shuwa amai guru mauda kuramba nhasi ndadanana nemi. Ndobva vasimukira futi mumba mangu vachitobuda ndikati amai guru dzoka yenyu mutaure nyaya yenyu. Ndobva vasimukira kuti kubva ipapo gore rakapera andabvira ndataura navo futi kana pamba pavo handipaziye tsoka yangu iyi. Kana mukabvunza vanhu vemuno village kana vevillage medu kana paine aripo anondipupurira kumba kwomunhu handiende ndendiri pamba pangu. Saka ndikutadza kuziva kuti amai ava ndakavatadzirei imhosva here kuti varume wavo vakafa kana kuti inini ndakaizoitawo mwana ndakutonga ndini ndakabaya varume vavo.
vachindishaudha pamusoro pemurume wangu. Ndinota kuremewa nemashoko avo. Mai mwana. Ndinofaita. Murume. Mama baba. Zvata kuti makabhurana napa na nyaya yakati handiti uri mudzimai. Ndizvo. Vatachibare mukafika kuti tachikwadi. Handiti. Amai murume wani. Makabhurana naye. Ndiye musapano. Ndiye musapano. Amai. Dzavo vakavarida kuparikwa. Zvaiso pajekerere shinzi kundese vai ndokubva vachitiwo makundirambidzo sei usai uyu indakagarewo panapa ndikazandiradai here ndosaka maita agenesi apa ava kuwashanje kuti kwangu sei akurana nechi nemukadzi uyu handidizvo. Saka iyi inogadziswa zvakanaka nokuti murume wacho ari perume. Ya inyaya isematauro amuri kuita zvinotsigirana nemi. Nyaya iyi haigone kuti ipere nhasi maonero angu. Inoda murume uyo ari pakati pevana. Nekuti ava vanhu ava asi manzwa vari kuti ndakambotukwawo ava vari kuti vakandituka kureva kuti nyaya iripo ndeyekurwisana pamusoro pebarika. Ibarika iri ratovabarika iri. Murume uyo ari kudanana ndimai guru. Mai guru. Murume ari kuda mai guru. Mudzimai wake aziva nyaya iyi vanhu ava vaakurwisana. Saka nyaya iyi yaingoda murume wacho kuti ndiye amire pakati. Hatigone kuti ifambire mberi murume asijambire. Secretary, zambisa nyaya. So 23 andindi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.